magadzirisire ndakanga ndichiita nyaya inini ndakanga ndisingatori side. Tichinge takagara tiri mumafamilies tine tinoti family politics. Families tine mapolitics atinawo. Mumwe namumwe achiberekwa anoberekwa aine chipo chake chaanenge akabatawo maoko. Hatichazivi kuti zvinoita here kuti mambo ndiye anenge akutenderera echingoona masabhuku echiona nzvimbo echiita sei, asi tinoziva kuti mambo unenge aine maziso ake. Ziso ramambo ndi headman, ziso ra headman ndi sabhuku, ziso ra sabhuku inharaunda. Wakamira sei? Chifu akagadzwa ukama hwedu huri kudzimba. Ndikatarisa imba yaZimunya, imba yakakura, tiri mhuri nemhuri, zvichireva kuti umambo hunofamba nedzimba. Ndingangotaura mukachikamu kadiki diki ndichiedza kupa muono wedzimba. Sabhuku nedzimwe dzenguva mhuri iyoyo anenge apinda hapedzi makore 5 akuti ifa ndi chigaro chiyependiri, ichipindo chakuzi ifa chigaro chipindo mhuri medu. Ndo zvinenge zvichiitika. Zita rekuti headman Chigodora haribvi. Harina unonditaurira zvekuita nekuti ngeredzi. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata, Utindi, Utindi, Utindi TV yaba Kanjanda, uyai kani muone. Kusangana zvekwatiri zuva ranhasi pano paUtindi TV. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda. Nhasi kwakaipa, hakuna kumira mushe. Ndauya naHeadman Chigodora. Elder chimbotsvagai Headman Chigodora. Elder Headman vari kupi? Elder chimbotaurai naHeadman Chigodora. Nhasi ndauya navo. Tinavo Headman Chigodora pano paUtindi TV. Saka ndinofunga kuti tisati tombotaura zvakawanda wanda, tisati taenda kure kure, chete nekungoti badzi ingonyorota iwa apa mandigonera kana kuti ingoisa like, tisati taenda kure kure. Right, so regedzai timhorese muenzi wedu watinaye zuva ranhasi, vanhu vakuru, ini ndinovaremekedza. Headman Makasimba here Elder. Tinofara makadiko. Tiri pedu makadiko. Tinofara uri sei upenyu? Upenyu huchiri nani. Kwadziwa. Aiwa kwadziwa kuchakanaka rusewa mabasa nemhuri. Mabasa akanaka. Handitika. Iri kunaya here? Mvura tinayo. Handitika. Ameni wakatiza nemakii. Kuti ashawisa makii. Kivhare mvura iyi. Matotanga muri kuvanzwa hedu. Muri kuvanzwa hedu veri Chigodora. Wow. Baba, vanhu vari kuda kunzwa muchitaura navo. Vanhu vakakumirirai. Chekutanga tisati tatomboenda kure, ndaida kungokupai mukana wekungomhoresa mhuri yenyu yeZimbabwe vakateerera vakakutarisai pane dzinongowa. Mazvita yenyu Elder. Chekutanga ndinoti makadii mhuri yeZimbabwe. Mafanza angu ese ndinoti makadiko. Tinotenda zvikuru tawaniswa mukana naMwari wekuti tinge tichiuya tichimbokurukura, tichipazve kutenda kuna Elder Kanjanda vakatora nguva yavo muchivanetsa kuti titsvagirei murume uyu. Aiwa, ndiriko kunyarara kwenange ndakaita kwange kuchitime, ndake ndichimbotarisira kuti dzimwe dzenguva mhepo iteramire, asi mhepo yateramira manje ndapo. Ngatifambe tiri pamwe chete, hama wadiwa, titaure nyaya dzedu tichigadzirisana upenyu uchiita zvakanaka. Wow. Pari kuratidza kuti pane good news. Kwanzi mhepo yateramira. Mashoko makuru iwayo ari kutaurwa. So regai nditi baba, takafamba nguva yakareba nemi. Mhuri yeZimbabwe yakafamba nguva yakareba nemi. Mune zvakawanda zvamakaita zvaibatsira community. Nyika yese yaibatsirika. Nyaya dzichitongwa, vanhu vachiyananiswa, vanhu vachidzidziswa mugariro wakanaka, pachiitwa makanzeling, kuenzaniswa, tichiona dzimba dzichimira, zvinhu zvichifamba zvakanaka. So tati fambe mushure mekunga taita mhemberero yachief
Zimunya vakabva kugadzwa muchinguva chidiki diki takazongozwa pasimuka mhepo takungonzwa kuti Edmund Chigodora havasiri muofisi vabviswa hameno kuti mungatora here mukana uno baba wekutsanangurirawo mhuri yeZimbabwe kuti zvakanyatsokufamba sei nokuti vazhinji takaita izwa wakazwa saka nhasi todoita zwira pamuiri tsvimbo yaro vedapi nokuti tinemi tinyatsonzwa first hand information chii chakanyatsoitika chaizvo chaizvo kuti zvizosvika pakunzi Edmund Chigodora havasi tavabvisa nekuti chief vakatobuda pamanika post tikavaonazve pana T1 Tichkechi MTV vachitotaura ipapo vachitaura kuti tavabvisa vakaverenga mahedman akawanda asi mumahedman akawanda headman 1 akakonzeresa atanzwa vanhu vachinetsa kuti vatsvagei timbotaura navo ndimi saka ndiri kufunga kuti tabata munhu chaiye chaiye akamirirwa nevanhu tokumbira kuti vamupotitsanangurirawo timbonzwisisawo kuti chii chakanyatsotora nzvimbo. Mazvita henyu elder, chekutanga regerai nditi imi mafanzi ndimi makakonzeresa kuti ndibve pachigaro nokuda kwekuti makomenzi enyu makanga muchipa zvemakanga muchiona zvaikufadzai pamusoro pemagadzirisire endakanga ndichiita nyaya nedzimba dzimwe dzanga dzichipwanyika, mhuri dzanga dzisingawirirani. Asi handingati imhosva nokuda kwekuti makanga muchiona, makanga muchigona, nokuda kwekuti zvemaiona zvakaita kuti zita rangu risimuke, zita rangu riwe riine mbiri, uyezve ringe riine chekutaurwa pamusoro pezvaro. Chikonzero chakaita kuti hondo inge ichisimuka hongu takanga tiri mahedman anokwana kuita 4. Inini Edmund Chigodora, Edmund Chitiyo, Edmund Nyamana na Edmund Munyoro. Ava vese ava yakanga ingoriwo binda nemo hope dzebofo. Kuti rizi rakarara harizikani, rakamuka bofo harireki. Ndo zvakaende kuitika. Chinhu chikuru chakanga chiripo ndini ndakanga ndiri kutsvagwa. Nokuda kwekuti zvaita sekuti ndikuda kutora chigaro chevakuru nekugona kutonga kwangu, ndosaka paya ndati mafanzi angu makomenzi enyu ndo akaita kuti hondo dzinge dzichisimuka. Asi Edmund ishasha dai mapinda paumambo, dai madai zvisiri zvaibuda mukana wamangu, asi nokuda kwenzeve dzenyu nemaziso enyu aiona nekuzwa magadzirisire endaita nyaya, ndo zvaita kuti munge muchipa makomenzi akadaro. Kuri kufara kuti tiri kuumba dzimba, tiri kuumba nyika yedu, kuti nyika yedu icheramire. Ndosaka ndaiti tiri kusima mhodzi yerunyararo nerugare, nokuda kwekuti hatifariri semadzishe, hatifariri kutonga makuwa, hatifariri urwere. Tinofarira kuti titukane, tichinetsana, tese tine utano hwakanaka, takasimba. Asi nokuda kwekuti magadzirisire endakanga ndichiita nyaya inini, ndakanga ndisingatori side. Tichinge takagara tiri mumafamilies, tine tinoti family politics. Families tine mapolitics atinawo. Mumwe namumwe achiberekwa anoberekwa aine chipo chake chaanenge akabatawo maoko. Inini handingati ndinoziva kuti ndine chipo chekuyananisa vanhu, asi izodzo yakangoiswawo pandiri iyo yemakaona imi vateereri kuti zveshuwa uyu murume uyu ane zodzo. Handii ndakazvitaura, handii ndinozvitaura. Imimi vateereri ndimi munoona nekuzwa kuti murume uyu ane zodzo yekuyananisa vanhu. Asi nokuda kwekuti mufamily ichinge yakakura, kune vasingadi kukundwa, kune vanoda kuti chanhingi dai chiri changu. Ukatarisa kunyange kubviswa kwendakaitwa, hapana Edmund ataiswapo. Vanhu vari kupondana, vanhu vari kupumhana, vanhu vari kuurayana, vanhu havasiri kugara zvakanaka mumisha. Zvichireva kuti inzvimbo dzinoda kuti dzinge dzine mutungamiri echidzigadzirisa kuti zviite zvakanaka, asi moto uri kuramba uchibeka, hapana uri kudzima moto iwoyo. Ndinetarisire kuti dai paine mutungamiri, zvinhu zvaita zvakanaka, vanhu vaigarisana zvakanaka. Kunyange nhirwa chaidzo dzaifarwa kunga dzichiitwa mumatunhu.
tikatarisa mahedman tese tiri 4 hapana nahedman aripo, hapana hedman akaiswapo. Dziri kuoneka nzvimbo dzese idzodzo dzakatariswa namambo, ndiye ari kufambira nzvimbo dzese idzodzo. Hatichazivi kuti zvinoita here kuti mambo ndiye anenge akutenderera echingoona masabhuku, echiona nzvimbo, echiita sei, asi tinoziva kuti mambo unenge aine maziso ake. Ziso ramambo ndi hedman, ziso rahedman ndi sabhuku, ziso rasabhuku inharaunda. Chinobva kunharaunda chinoenda kuna sabhuku, chinoenda kuna hedman, chinoenda kuna mambo. Nyika inogadzirisika, nyika inoteramira. Sorry headman, ini ndinongokuti headman. Ichokwadi. Muri headman. Kwandiri ndiri kuona munhu akagadzwa naMwari. So ndaida kubvunza mubvunzo wekuti sei pasina replacement yemaheadman kusvika izvozvi, makambozvitsvaga here kuti chii? Chiri kuita ndechekuti panyaya yeushe tese tinofanirwa kunga tiri madzishe mumhuri, asi hazvigoni kuti tinge tiri madzishe. Ushe hunoenda pane zodzo yawo. Saka tikaende kombunyikidza zodzo yemunhu, midzimu naMwari zvinotsamwa. Paedzwa nepavanokwanisa napo kuti vange vachiisa vamwe mumwe munhu anokwanisa kuti vaise, asi zviri kuramba. Ndosaka ndati panoshanda pane tine mafamily politics. Zviri kuramba, hapana nemunhu naumwe wakatsara munhu iye ari kunzi haiti, vakatsara munhu iye haiti. Nyada iroro riri kungoramba ringoripo. Zvichireva kuti panofanirwa kuva paine munhu ari responsible pachigaro ichocho. Ndo chinhu chiri kunetsa. Saka hatichazivi kuti zvichatora nguva yakareba sei, makore mangani, mazuva mangani kana mwedzi mingani, pasina aripo, nyika ichinge iri kungoshata. Okay. Headman, ndokumbira kukudzorai kumashure. Ukama hwenyu nachief vakagadzwa hwakamira sei? Chief wakagadzwa ukama hwedu huri kudzimba. Ndikatarisa imba yaZimunya, imba yakakura, tiri mhuri nemhuri, zvichireva kuti umambo hunofamba nedzimba. Ndingangotaura mukachikamu kadiki diki ndichiedza kupa muono wedzimba. Kune mhuri yaChigodora, kune mhuri yaMuradzikwa, kune mhuri yaSabayana, kune mhuri yaNyakunu, kune mhuri yaManyengawana. Imhuri dzese idzodzo ndiZimunya wese, vana vamambo Zimunya vese, nana Chitiyo, vana Chitiyo, vana vaZimunya vese, vana ndiani, vana Muzaru wetu, vana Kaswa, imhuri yaZimunya. Okay. Kuri kufamba kwoumambo hunofamba mudzimba imomo, asi hunenge uchibva pane mukuru uchienda pane wasara ari mukuru, wasara ari mukuru, muimba inenge iri kuteera tichitenderera tese. Tichiroteta, tinobva kumusoro tichidzika, tichitora mukuru, akanga asisipo todzokazve muimba yepazasi totora mukuru, tichidaro kusvika taguma tondotangisa kumusoro, tichidaro zvakarongeka. Zvakarongeka. Saka ndizvo here zvakateedzerwa kana kuti zviri kutoitwa pakugadzwa kwachifi avapo? Hazvisirizvo zviri kuitwa. Patori nedambudziko rakatokura. Sevana hatingakwanisi hedu kutanha dziri mudenga dzinotanhwa nevanhu vakuru. Okay. Umambo mafambire ehwakaita haasiri iwo. Mafambire akaita umambo. Pane hanyekanye yakaende koitwa kuti umambo usafambe huri mugwara raho. Zvokuti dai hwakafamba huri mugwara raho, nedzimwe dzenguva dai pasina dambudziko rakaita seiri. Dambudziko iri rakakonzereswa nokuda kwekuti zvinhu hazvina kufamba zviri mulaini up yazvo. Kureva kuti pane umwe aifanira kunge ari chief kutaura kuno, asiri aripo. Pane imba yaifanirwa kunge itori neumambo ihwohwo, pasi asiri aripo. Okay, yakajambwa imba iyoyo. Itori nemunhu here aifanira kunge? Itori nemunhu aifanirwa kunge atoripo munhu iyeye, asi nokuda kwekuti
pane zvinenge zvichirongwa zvimwe vamwe vanondoronga kumatariro kwavo vamwe vasingazivi vachironga kumatariro kwavo vamwe vasingazivi vamwe voipinda mune mamwe maoffices vamwe musingazivi mozondozwa kuti pane zvatoitika zvakamira zvakati imimi semhuri kuti muchizosvikire pakuita go against hamuzokwanisi nokuda kwokuti zvimwe zvacho zvousheyi kana zvoumambo zvinourayisa pamwe pacho unonga uda kutochengetedza upenyu hwako nemhuri yako. Ndosaka muchiona zvichinzi pakapinda mambo pakapinda headman pakapinda sabhuku nedzimwe dzenguva mhuri iyoyo anenge apinda hapedzi makore 5 akuti ifa chigaro chiependiri ichipindawo chakuzi ifa chigaro chipindawo mhuri medu ndo zvinenge zvichiitika. But chandoziva baba ini ndinotenda musoko raMwari. Soko raMwari rinotaura kuti Mwari ndiye anogadza madzimambo nekuabvisa. Handiti ipapo vanhu havanyatsi kupanzwisisa zvakanaka. Headman Chigodora pavakagadzwa ipo paya mukashasha kuvabvisa kana ari Mwari akatendera kuti Headman Chigodora vagare ipo paya munogona kuvabvisa but humambo hunongosara huripo pavari. But panyama tinenge tichiona munhu adini abviswa andimuzoona. Number 1. Number 2, tinogona kurwa naMwari. Tinogona kurwa naMwari. Ende pane muimbi anonzi Metias Mhera akati ndianiko wakatiza Mwari wakakunda? Ndiani wakamborwa naMwari? Hakuna anorwa naMwari akakunda changamire. As long kana tiri kungotaura chete kuti makagadzwa umambo hwakagadzwa naMwari. Ini ndinotenda kuti pamberi apo pane zvinogona kudini Mwari wacho anogona kungozozviratidza. Right, ndoda kuuya pakuti muchitonga ndaiona muine dare rama makapfeka dare iri rinobva kugovernment atiti so pamakabviswa rinobva ratorwa kazhinji kacho ndo zvinoitwa. Okay. Asi kubviswa kutorwa kwarinoitwa rinotorwa munoita hand over and take over. Okay. Musubmita office yemapepa chaiyo. Hand over and take over ye office kune anenge aiswapo. Okay. Saka kana pasina anenge aiswapo rinoenda kunani zvinenge zvakurwa kuti rinenge rakuenda kuoffice rogara riri muoffice kugovernment with government stationary. Okay. Asi pari zvinezvi inini dare rangu ndichinaro. Okay. Chigaro ndo chakabviswa. Okay. Sina mhosva yandakapara. Kureva kuti pamutemo wehurumende ndimi headman. Ndizvo zvacho zvitori. Nekuti mune dare renyu munaro. Hapana hand over and take over. Hapana. Saka kana Euda Kanjanda akakudaidza kuti Headman Chigodora ari wrong here. Asi wrong. Asi wrong. Tingata isitori nickname asi ritori ratazi. Ritori zita rebasa. Muri yeZimbabwe pane chimwe chinhu chandakadzidzawo ndoziva kuti tese takadzidza zvakawanda pana Headman Chigodora. Hatisi kuda kutaura zvepolitics panapa. Hatisi kutaura zveside kuwengana kana kuti kuita sei. Natsai kundinzwa zvakanaka. Ini handina side. Inini mugariro wangu kana kuti muitiro wangu kana kuti mushandiro wangu saElder David Kanjanda ndinongowenga chivi. Ndinongoramba ndiri straight kudai pakabhenda tinopataura kuti this is wrong. Izvi zvakanaka, izvi zvakashata. Ndofunga munozviziva kubva kunyaya yakadho chiteka paya. Maitiro ataiita tichitaura kuti apa pakashata apa pakanaka pakadai muchitibatsirawo imimi. So ndiruda kungotaurawo kuti ndine chinhu chandakadzidza kubva kuna Headman Chigodora. Ndakadzidza maturity. Ndakaona kuti Headman Chigodora vane wisdom. Tiri vana chaivo tinoda kutombodzidza panhau dzeuchenjeri. Sei ndiri kudaro? Pakaitika nyaya ichingobuda muManika Post, ichibuda mumasocial media ichitaurwa kuti vabviswa havasiri muoffice, ndakakurumidza kuvafonera. Zvokuti tingadai interview iyi takatoiita kudhara pano paUtindi TV. But Headman havana kunditi no. Vakandipindura zvine uchenjeri Elder ndazvizwa. Mira ndigadzirise ABCD. Mira ndigadzirise ABCD. Mira ndigadzirise ABCD. But now nhasi
tisatauya panapa ndambotaura nawo ndikati saka baba pese apa patatichimira apa zvikanzi ndaandichimirira kuti dutu ridzikame. Saka ndabva ndaona kuti ndabva ndaona uchenjeri. Munoziva here kuti uchenjeri nematurity zvinokuudza kuti kana vanhu vakatanga kutaura zvakaipa pamusoro pako haukurumidzi kungodaira. Ukati dutu riri kuti iwe uda kupinda imomo, vanhu havazozvinzwisisi kuti dutu nderipi iwewe ndeupi apa. Saka ndaona uchenjeri nematurity yakasimba pana Headman Chigodora. So Headman, pane kubva pakabuda nyaya dzenyu pasocial media taiona social media ingori public, hapana chakavanzika. Ini ndakambogara pasi ndikatarisa macomments evanhu, ndofunga more than 95% yemacomments vari kungotaura zvakanaka pamusoro penyu. Ndakashaya aitaura negative. Vazhinji uyezve zviri kuratidza kuti vanhu vakarwadziwa. Maybe vanhu vari kunzoko vari kutiona vari worse kufura zvatingafunga kurwadzirwa kwacho, nekuda kwekungonzi hamusisiri pachigaro. So ndandiri kuda kukumbirawo kuti hamuna here manzwi ekungorapa umwe akutorwara, umwe akatorwara izvo zvekutaura kuno nekungonzi Headman havasisipo. Munozviziva zvinoita vanhu. Nganipe example yekuti kwaitwa ma-elections, the ruling party ZANU-PF ne-opposition party whatever zita rayo inenge iri opposition ipapo, panoannounzwa ma-announcements ekuti Ningi awina. Ndakamboona umwe munhu achifenda, anga akatarisirawo kuti Ningi awine. Andimuruzona kune imwe nzvimbo anga ari MP wake wakavhotera adyiwa pahwina umwe, kana even bhora chairo. Ngatitaure, ndofunga zviri zvinobata vanhu vakati zvinganzwisisika neumwe munhu. Umwe munhu anogofunga kuti Elder maagotita zvepolitics panapa. Bhora chairo. Ini ndosapote Manchester City, umwe anosapote Liverpool. Liverpool yadyiwa, unogona kutoona munhu achidonha. Kuroti munhu ari kusapota zvinobva pamwoyo wake, anditi. So tine vanhu vakamira naHeadman Chigodora, vanosapota Headman Chigodora zvekurevesa zvepamwoyo. Vandiruda kuti baba musati mabva pana muvape masoko angava maviri matatu anovarapa. Don't worry vanangu, kuitira kuti mumwe mukamusiya akadaro shuwa unozonzwa kuti umwe atone BP ende nevamwe vatonadzo kudhara dziri kufana kutodzika izvozvi kubudikidza nemanzwi enyu amuchataura kwavari. Izvi zvabva pandataura kuti tine macomments akawandisa aitaura zvakanaka pamusoro penyu. Saka ndinoda kuti mungotaurawo manzwi ameno ekunyaradza nekusimbisa nekurapa vakanyanya kukuwara nekuda kwechiitiko ichi. Aiwa, ndinotenda Elder. Regerai nditi kune avo vakabatikana, kune avo vari kurwadziwa nechimiro chiripo, musarwadziwa. Ndiripo, ndinemi kusvika taropafadzana. Chakuropafadzai, mondiropafadzawo, kufamba tiri pamwe chete. Nyaya hombe ndoda kuti ndikutaurirei mhuri yeZimbabwe ndeyekuti zita rekuti Headman Chigodora haribvi. Harina unonditaurira zvekuita nekuti ngeredzinza. Anenge apinda ndiHeadman asina kuvhura chano yake ngaamira angori Headman. Chano yangu yakamira yakati Headman Chigodora Community Court. Ndiri kwenapo. Izvozvi ndaakutotenderera nenyika yese ndiri pachigaro ndanga ndakamanikwa. Vane manhamo dzavo, vane matambudziko, ndiripo.
vari kutadza kuwirirana baba namai, vari kutadza kuwirirana nesemhuri, ndiripo pari zvinezvi. Nditori necontent rakatokura renyaya dzendiri kufambira ndichiyananisa, ndichigadzirisa, ndichipa vanhu mazano zvekuti pari zvinezvi handina mazuva mairi. Zuva ranhasi, mangwana Wednesday, musi wechina, huyai kupeji kwangu, nditori nenyaya dzandinadzo dzendakuisa kupeji. Ende ndichatanga zvenyaya dzendakanga ndichitonga ndiri pachigaro ipapo. Content racho ndakanga ndakarichengeta, handingarirasi nekuti ibenefit yenyika yeZimbabwe. Mune zvakawanda zvamunoda kuti mudzidze pamusoro penyaya dzendakanga ndichigadzirisa dzakanga dzaende kuomiswa, ndakachengeta. Muchafana muchiteerera nyaya idzodzo. Muri mukati mekuteerera nyaya idzodzo, ndiri kuuya ndichikuisirai nyaya dzendakutenderera nyika yese Zimbabwe as the nation, ndichitenderera ndichigadzirisa. Hapana pandisingasviki. Tinotaurirana, towirirana, ndosvikapo togadzirisana kuti zviri zvokuti mhuri dziite zvakanaka, toyananisana. Vane maproblems avo anoda advice, ndiripo. Tinoita maadvice edu kubva pafoni, pawhatsapp kusvikira paground. Ndinofamba nemimi. Ende musabvapo papeji, huyai, dzokai, musagara muri kure. Ndokuti zvinhu zvedu zvitiitire zvakanaka. Ndinemi, hama dzinodiwa. Muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe. Headman Chigodora vari kutaura kuti ndinemi ende ndiripo full time. Vanonamata ngatirambe tichivanamatira. Why? Ini ndinoziva kuti kumirira zvokwadi kunorwiswa naSatani. Ende Satani kana otsamwa unotsamwa ari muvanhu. Kana orwisa unorwisa ari muvanhu. Nyuchi kana dzoruma hadzirumi moto, dzinoruma akabata moto wacho. Saka pane ari kutaura pano ane moto wamuri kutenderana neni kuti vane moto, Headman Chigodora. So ngatirambei patinonamatawo, ngativaisewo mumaprayers edu kuti Mwari aramba achivasimbisa, avape utano, awedzere makore, utano nerugare zvinobva kuna Mwari. Handitika. So tiri kutaura kuti isusu Headman Chigodora vati ndiripo. So izvezvi ngazi advantage hombe yavapo yaye kuti havasina boundary manje. Izvezvi vari kubva kune rimwe dunhu, izvezvi tichitotaura tiri murodhi kutaura kuno. Vari kutobva kune imwe basa ravakarara usiku hwese vachitonga matare, vachigadzirisa nyaya. Saka vane nyaya dziri kutonetsa, dziri pending, dziri kuda kutongwa vaya, izvezvizvi chitosunungukai kuvabata. Headman, makasununguka here kupa vanhu phone number dzenyu? Chokwadi ndakasununguka. Kunyangwe kupeji kwangu dziriko. Zvekuti ndiri kusiya zvepapeji penyu. Namba dzangu muchida kundibata dzinoti 0771 086 507 ngatidzitangise. 0771 086 507 24 hours 24/7. Tireke tiri tese ipapo muri yeZimbabwe. Musati mwabva pano Headman, ndine ma-comments ndofunga 4 ndoda kungoerenga hangu. Aya akanyanya kundiitira zvakanaka, evanhu vaikomenda panyaya dzenyu tichiteera mumasocial media platforms akasiyana siyana. Pane one akati mabva paya pachigaro kanzi hakusi kuguma kweupenyu, tinokudai uye tinokutendai zvikuru nebasa ramakabata panguva yenyu. Ndinotenda zvikuru. Wonderful. Ngaropafadzwe naMwari munhu iyeye. Mumwewo akati takadzidza zvakawanda kubva kwamuri baba. Ichokwadi. Mumwe ndobva ati munogona kudzidzisa tsika nemagariro akanaka uye munogona kuenzanisa. Ichokwadi. Mumwewo ndobva ati hamutori divi, asi ane mhosva anenge aine mhosva. Munongovenga chakashata, musina saidi, zvinoratidza kuti hamutongi zvechioko muhomwe. Ichokwadi. Wow. So dai zvaibvumidzwa kuti handeitoita mavotes
Mukombe ndakatora. Mukombe ndakatora. Saka zvigaro zvedu zvetraditional zvedigiri zviri kutidzvanyirira nekuti taida kuti president chaiyo vanogadzwa nevanhu. Chokwadi. Saka taidawo kuti headman agadzwe nevanhu. Well, taingotora mudzinza imomo. Toita mavhotsi mudzinza imomo, mufamily imomo. Maibrasha vanhu. Maipedzira mwana watova chief wacho. Dai yagairi yaitaurwa kare politics zanzi bereka mwana iyai. Itai line muruvhotera kanziro itai line. Umwe aindozonga akandomira akadai kudotarisa mumashure yakwa kuona kusina munhu achibva afenda. Vanhu vese vamuline mavhotera. Wow, ndapara zvikuru headman kuva nesu pano pautindi TV. Matigonera matiitira zvakanaka. Kutitsika kwenyu kwamatoita pano pautindi TV paunza chiremerera zvikuru nekuti tataura nemunhu mukuru pano. Hatina kutaura nemwana mudiki. Tinoita mainterview akasiyana siyana, tinotaura nevanhu vakawanda, but nhasi tinyatsoziva kuti tataura nemunhu mukuru. So toda kukutenda ine mukana wamatipa nekutishanyira kwamaita nenguva yenyu. So taikumbira kuti kana muine masoko maviri matatu ekupedzisira kutaura kumhuri yeZimbabwe, masoko enyu ekupedzisira. Awa ndinotenda elder. Mashoko andinawo ndeyekuti kumhuri yeZimbabwe musabva pasocial media munodzidza zvakawanda. Kunyangwe ari ani naani. Ukaona munhu anenge aisa social media ane muono waanenge ainawo waanenge achida kudzidzisa kumhuri yeZimbabwe. Waanenge achida kuti tibatsirane, handi kudzidzisa asi kuti tibatsirane pakudzidzisana, hapana anogona. Kunyangwe macomments amunoisa mhuri yeZimbabwe munotuka muchinatsa muchidini zvakaita inini munoona handi reply macomments ekutukwa nekuda kwokuti mukatondituka munenge matondidzora kuti ndigadzirise pandinenge ndakanganisa. Your comments are good to me. Ngatirambe tiri pamwe chete, tichibata tiri pamwe chete, tichisumudza nyika yedu pachanhu pedu. Vanoda tsika vasingazivi tsika, vanoda nhirwa vasingadzizivi nhirwa, kuti mitunhu inodirwa sei, tsika dzinofamba sei, tinobatsirana. Handi kuti ndinoziva nditsvagei ndinoziva, asi nekaruzivo kadiki diki kandinako ikakako ndinokwanisa kukuyambutsai. Vanoda kundipawo maadvice ndinokumbirisa zvakanyanya nemwoyo murefu. Mukatarisa age yangu ndichiri mwana mudiki, ndiripo nekunga ndichigamuchira advice yenyu kuti ndinge ndichifambawo ndiri pasi paadvice yenyu. Pari zvinezvi ndiri kutarisira kuti ndinge ndine office yandichange ndinayo pendati paya ndina boundary. Nometa uri kubva kupi uchibva kupi, tinokwanisa kugadzirisa nyaya dzedu muoffice imomo, zvinhu zvichiita zvakanaka. Chetinoda kuda kuti vanhu vagare zvakanaka, tirarame tiri murugare. Munhu kunamata kunga wabva kumashure zvinhu zvakamira zvakanaka, haugoni kunamata munhu zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Chekutanga ngatigadzirise tsika dzedu, hama wadiwa, topinda pakunamata Mwari wedu otiropafadza nekutipa mazuva akawanda ekurarama tiri panyika. Ndinoti mazvita henyu hama dzinodiwa, iwai neni muminamato, ndichave ndiriwo nemimi mukati mwekufamba nemuminamato. Ndinotenda. Right. Tatapedza asi ndabva ndaita mubvunzo nawe office. Hapana machallenges here ari kukurwisai kuti office iitwe? Zvichida pamwe panodawo backup financially. Ichokwadi. Panhau yeoffice tingati office then nestationary yeoffice ndo challenge yandinayo kuti ndinge ndichisimuka ipapo. Saka kana paine vanokwanisa kuva nerubatsiro, vanozwa kusundwa naMwari, vanoda kundibatsirawo kuti ndiwe ndine office, vane ruzivo nenzvimbo dzinokwanisika kunga dzine maoffice, vanekwanisa kuva nerubatsiro rwavanokwanisa kundipawo narwo, kuti ndinge ndine stationary yeoffice, then makasununguka chikumbiro kwamuri kuti mundibatsirewo ndinge ndine office, tinge tichibatsirana zvinhu zviite zvakanaka. Tinotenda zvikuru headman. Ini ndinotenda kuti ifungwa yakanaka. Zvinhu 2 zvandabata pakupedzisira kwa headman vachitaura, chekutanga social media ndokwaane nyika technology, nyika yafamba. Ukada usara uri kungo chingoti azi ndichaita zvekuzoverenga ndichidai unosarira pane zvimwe zvinhu.
Saka social media iyoyo yakakosha kuti ugare uripo, ndokwaane vanhu, in fact ndokwakuswera vanhu. Saka ukagara uko usiri ikoko unogara wega pasina vanhu. Then nyaya yeofisi yavari kutaura ndikuona yakakosha zvikuru. Ndiri kufunga kuti pamwe Mwari pane zvaari kugadzira pana Headman Chigodora, zvichida pamwe ari kuvabvisa pane imwe level achivaisazve pane imwe level zvekuti vachange vagoshanda sekutaura kwavari kuita vakushanda nemunhu wese, hazvina basa nekuti unobvepi uri yani kana kuti wakaita sei. So tinotenda mhuri yeZimbabwe nenguva yenyu senguva dzose. Don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Shiroti kana washwa nyaya dzakakora unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin